2030 yakatanga naMnangagwa yakushandiswa naMudhara the correct way, in a correct way. Kwete 2030 isina musoro yaakanga achitaura yai. Akuratidzwa kunzi inonzi 2030 ndeipi yacho chaiyo chaiyo ende inoshandiswa sei. Murume anotaura nekuita kwete kuita basa rekushambata uchitaura zve 2030 next year. Akuratidzwa manje mashandisirwo anoitwa time inonzi 2030 manje kwete gore. 2030 inofanira kushandiswa time client kwete gore. Handiti wazviona. Vanoziva zvekuita newedi nefigure yekuti 2030 vanoishandisa kwete zvekuti vanoshandisa gore. Kudhara ikoko baba, kudhara. Mira unzwe zvichataurwa ipapapo, mira unzwe chete. Mira unzwe zvichataurwa ipapo. Ndopa uchonyatsokuona kuti vanhu vese vari kutyisidzira vanhu vayaka vachaneta nhasi. Dau kutaura chokwadi. Mumwe munhu acharamba basa rekuti mumwe kutyisidzira vanhu kuti hai inini hangu kana iri yetime yenyu nefoni yenyu haiwa torai. Nekuti paripo panhu vengoona kuti zvinhu zvandakutauriswa izvo hazvina kana direction. 2030 taura zve2030 okay. Isusu 2030 yeduka ndianhasi manheru. Ndozvazvakaita izvozvo wazviona manje. 2030 yaMnangagwa pamwe anenge atofa nestress. Isusu 2030 yeduka ndianhasi manheru, Mudhara achitopa maorders emovement ya 31st March. We are moving on. Hatisi kumira. Hapana kana chekutombomirira, nothing is gonna stop us. Ndozvazvitori ipapapo. Hatisi kumira. Hatisi kumira. Varida kuona and watch and see. Varida kuona. It's better kuti munhu utojoina upinde zvako muaction. Nekuti kunenge kuchinakidza chaizvo. Pane kuona hakumbofa kwaka kunakidza. Takutora nyika yedu bheki manje hatichisina nguva yekutombotamba. Hatisi kuzodzora tsvimbo vana veZimbabwe kuti gudo rakabata kumeso tobva tati harabata kumeso razvinzwa. Tikurikita. Mnangagwa out. Ndozvitoripo. Hatisi kuda kana kutombodzwa. Ende tichanyarara kana Mudhara abva pachigaro. Tichanyarara vaMnangagwa kana vabva pachigaro zvokuti vachaenda kupi. Inini hangu handimire panyaya yekuti vada kurohwa, vanoda kuzoitwa zvazvachazoitwa. Inini handipo ipapapo. Zvezvanozoitwa izvozvo inini ndiri mwana mudiki. Nekuti ndikada kujaja nepfungwa dzangu dzeumwana mudiki otherwise ndinozorasa nyaya. Saka handidi kujaja. Ini chete chanongotaura ndechengoti ngabve pachigaro vana veZimbabwe vadzorerwe nyika yavo. Voice of the people. Tibve tatanga kutonyatsokuona mavalues evoice revanhu chaichero. Vanhu vemuZimbabwe vachitaura munhu anenge achitungamirira kwete anotonga, achienda kudirection yavari kuda kana kuti achivatungamirira nzira yakafanira chaichaiyo. Hatidi kuitirwa zvinhu zvisina nebasa rese. Nonsense. Munhu mutapa. Mutapa. Vanoziva wedhe kuti munhu mutapa rakabva pai. Toita basa rekutoita squeeze hapo kuti kamwana kake kaende pamusoro pemasoja ese. Get away man. Afunga kuti muchiri kushandisa vanhu zvanhasi imimi. Zvakapera kudhara. Generation yemasoja aya maidira spirit isina basa rese. Vasati vanyatsokuonera zvakaita nyika vanokungura kumakuwa kwavari uku vazhinji vacho vakafa. Kudai tichiri vapenyu tingadai tisina kumboshandiswa kudai so. Kuti vakawanda vacho vakafa. Izvozvi zvika. Hapane nyaya manje. Hapane nyaya. Motogadzirira zvimwe zvinhu zvekuti otherwise everything is not going to go for your favor. It's not going to go on your favor. Handifunge.
Ya, hapana munhu asingazive kwaakabva, hapana munhu asingazive nyika yake, hapana munhu asingazive mavalues ake, hapana. Hapana munhu asingazivi mavalues ake. Ende vanhu vamwe vakanga vasingazivi mavalues ake avo vakazopepuka manje, vamwe vaenda kunze kwenyika vakutanga kuona magariro ari kuitwa kune dzimwe nyika. Saka isusu hatina nyika here? Isusu vamwe vanhu vakagara zvakadai so, isusu tinongoramba tichingompeya. Ndo zvakazoita kuti vanhu vasvinure izvozvo, vakazotopedzerawo kutonyatsoona kuti okay, isusu hatina nyika isu. Saka vana veZimbabwe vari kuziva kuti havana nyika, yakatorwa naMnangagwa. Saka time is up, the clock is ticking. 31st March tasvika. Mudhara manheru anenge achitaura, muchadzwa zvavanenge vachitaura, vachigadzirisa zvatiri kutaura izvo. Vatonga tiri kutovira nedzungu remafeelings ka, hazvo tiri kubata munhu uro chaiko chaiko, kutsika munhu uro chaiko chaiko. Saka pamwe otherwise vachatozoyawo nezvimwe zvinhu zviri nani zvekutotaura, otherwise zvinobatika sekuti munhu mukuru. Experience kando inotodiwa, because isu vamwe totori nedzungu nekuti simba rakawandisa. Kuda kutomhanya kubva kuchirundu kusvika kuBeit Bridge tichimhanya nani stop, hapana chekumirira. Vaiva kuti kuita muyuthi weZANU ndo kunonzi kugona toitoi gona zvimwe zvekutopfuura vari muyuthi. Nekuti simba racho tinaro ende takasimba manje. Kwete kwashi dzenyu dzamuri kuda kuti mhanyira nadzo idzi, tichitaura imimi kuti hanzi muchapinda mumastriti kuzotimisa imimi. Varume makaguta here imimi? Pane zvoda kuitika musa 31 March izvo, makaguta here imimi? Zvoda isusu takaguta izvi zvamuda kutanga izvi. Uyai mumboona zvenyu muchida kudisrupta zvenyu muone, ndopa muchazonyatsoona kuti hamuna kuchenjera. Munozviparira vakomana imimi. And chimwe chidze other thing chatoda ndikutaurirei futika. After 31st March hapo ka mumwe namumwe anofanwa kuziva kuti ane ukama hwakanaka here nevanhu. Nekuti hei hazvichabhenda, ndokutaurirai chokwadi, akubhenda zvichabhenda hazvo. Mubhenda ite zvichabhenda, kubhenda chaiko ime. Regai muone zvinhu zvichabhenda, ndo zvandiri kutotaura. Nditaura hangu ndichitseka kudai so, pandiri kutaurirai zvitori serious. Endo zvitoripo zvichabhenda, handimazvinzwa, zvichabhenda, ndo zvandiri kutotaura. Ndingadaro ndati zvichadi zvichabhenda guys. After 31st March imimi matumwa imimi zvichabhenda. Kana muine mari yamunenge mapuwa muchatadza kuidya gentlemen, muchaishandisa kutiza mari iyoyo. Ndopa muchazonyatsoona manje kutika kugara kunyika dzevamwe kwakaita sei. Ya, ndopa muchazonyatsoona kuti kugara kunyika dzevamwe kwakaita sei. Mari yamuda kupiwa iyoyo yekuda kuuya kusikurwa nevanhu mumastriti ichakujamukirai, ichakupandukirai. Makatora here maemergency passport akatorwa nevamwe wenyu nevakuru venyu? Makatora? Kana musina kuitora tine urombo. Ndopa muchazonyatsoona kuti hamuna kuchenjera. Remember that vanhu vamwe vamakatomboseenza nawo. Handi munoziva kuti kune masoja akatiza achitiza nzara, kune mapurisa akatiza achitiza nzara. Ihama dzemasoja ariko nhasi. Taitiza tichitiza nzara, tichiendesa vapanhu vedu kuchikoro, nhasi ndiwo masoja futi ndiwo mapurisa. Vamwe vacho ndiwo maticha, sematiziro atakangoita. Akangoita vanhu vese, vamwe vatori macivil servants, vakangotiza vachingoenda kunyika dzakaparara-parara. Saka vari kudzoka. Vachipararira mukati medzimwe nyika, vachitiza paya vachiendesa vana kuchikoro. Vana ava vakatozokura kuchisina kana nemamwe mabasa, vakangokura kungori nechisoja, chiticha nechipurisa. Kuita pabva gondo pamharazizi. Wana umwe munhu achirota kuti hanzi inini ndichazenge ndichibatsirwa naningi. Unobatsirwa naningi munhu ari kuchengetwa nemunhu ari kukomplaina sezvandiri kuita izvozvo. Munhu akaendeswa kuchikoro neni ndiye acho wauri kutarisira iwo kuti uchazotuma iwo kuti auye kuzo, nekuti takavaudza panapa. We are coming to the streets. Takavaudza.
Takavaudza kuti vapana tiri kuzosangana tinozviziva kuti muri pabasa hameno kuti muchaita sei because vanhu vari kuyaka tisu pakaipa client regedza uone zvako 31st March mira uone chimira zvako regedza tinyatsogara takanyatsokuzadza data timbonzwa kuti mudhara ada kutiudza kuti tite sei because otherwise mafeelings atitori nawoka titori pahasha zvekutoti otherwise protest tineiwira nedzungu pakaipa yokaima bhunu uri kwere uko hatisi kutobveta zvekutamba isi hatisi kutsvaga mari panapa isi hatitsvage mari nesocial media iyi tichida kutsvaga kuningirina hatina kana nemagroups ari kuti hatiri kumbotorera mari kana kuti tichita sei ndosaka muchiona inini chai platform ino yandinoshandisa ine ndeyaCoolient inyaya yekuti handisi kuda mari kubva mune vanhu hatiti mazviona ndikirikiri nyoka yemabhunu akatozviitira iri independent just because ane zvakawanda zvekuisa muvanhu. That's why akacreata iri independent but ine mari dzevanhu. Zvarakashima maida kuenda muchida kunomunyebera muchiti tichinyarara zvedu. Nyoka yemabhunu siyana nawo vanhu vari kuita basa rekufamba vachikuopoza vachita sei. It's too late, hazvichashande zviya. Hazvichashanda shamwari. Kana vaine mari dzavo dzavakapiwawo nevamwe vavo vachigadzira mamwe maorganizations avo, strategy yavakanga vachiita vaifungidzira kuti otherwise hakuna zvimwe zvinhu zvichazoitwa pamwe, otherwise zvavaifunga kuti zvichazoitwa zvichazoshanda, but problem yavazoita manje ndeyekuda kuzopandukira chinhu chiri genuine manje, wachida kuramba vari maleaders evanhu vavakanhingirikira vavakambo mobilizer nenzira dzavo. Manje izvozvo hazvishande manje izvozvo. Ngavaregedze kuuya panapo vachida kuopoza chinhu chiri genuine because nyaya yavageza inonakidza chinhu one, nekuti nyaya yavageza inyaya iri pachena yekuti kana nyange munhu asina kana zvaanoziva akangoidzwa chete anototaro neniwo ndatoma zviri ingoti munhu wese angoinzwa rubva ngoti pamberi angoinzwa pamberi, hapana kana munhu ari kumbomira, hapana munhu ari kumbosara. Vamwe vanhu vachazoshamiswa manje vachipandukirwa nevanhu vavanga vachifamba navo vachitokurudzira navo vachitotaura navo kutoti but hazvite at the last point finishing point ndo inozokurwadza manje. Wakutozonzwa munhu achitaura kutoti shamwari ini handi kutombokunyebera shamwari, iyi nyika ikatonaka otherwise ndinogona kurikavha zvimwe zvinhu zvangu zvandakatoluza pane kuti ndite basa rekugara ndakapeta maoko inini ndichitaura ndichiti aiwa chauya shamwari sara hako, ndo pamuchazonyatsoona kuti ko tiri vashoma wani hamusi mese imi muri kukurudzirana imimi kuti tichasvika tichidisrupta vanhu vanenge vachimacha. Muchazosangana kana kuti muchange muri pamwe chete. Hamusi mese muchange muri pamwe chete, please. Inoda kuti mugare makazviziva. Hamusi mese mucharamba muri pamwe chete. Kubva kwese kumadepartments ese, angave kumasoja, kumapurisa kana kuti kupi, hamusi kuzosenza pamwe chete musi wa31 March mese. Chinhu ichi hachisi chekuopposition kana kuti ruling party. Dai zvanga zvine party zvingadai zvine advantage kuna vamunangagwa, nekuti vaigona kushandisa nyaya dzekuti handiti muri kuona here kuti ndi vanhu vaivatanga, handiti muri kuona. Saka manje hazvina party mukati manje handiti mazviona. Zvine vana veZimbabwe varida kutsvaga mutungamiriri chaiye anovatungamirira asina kana nezita rinonzi party, asi ane zita rinonzi Zimbabwean citizen person. Ndiye munhu watiri kuda isusu. Hatisi kuita zvekuti hanzi Chamisa haite panapa. Hatisi kushanda idzodzo hatisi kushanda zvekuramba vachamisa panapa hatisi kushanda zvekuti pasina Chamisa pano tiri kushanda zvemaZimbabweans, vana venyika inoi kwete zvekuti pasina Chamisa. Hazisi kushanda izvozvo kuti Chamisa wacheka totobuda tori mupenyu, akarwadziwa mhani mukomana uyu, shandira mahara kwadzwa akarohwa, munoziva kaini saka yanguva yake manje yekuona mafruits edikita rake, his blood and sweat
pakarasikira ropa rake nedikita rake ka ndo paakuda kuona kuti modzi dzichamera ipapapo dzakaita sei. Rega uone mudharawe nechinhu chinonakidza manje. Miraoni. Botaura chikuseka chikusvereredzai. Hamusati matanga. Ndo pakuchanyatsoona kuti pasi panapa hakuzi kudenga panapa. Zvamaita basa rekunyeberwa imimi. Muchinzi hanzi chamisa kana achida kuita president achatonopuwa chigaro kudenga. Kana chiuya zvekuswa kuti God is in it panapa apa munyika inoi inotongwa neni Mnangagwa ini achizvitaura pachiredza apa. Akapedza akabva taura sasiriya rakataura akambotaurwa nanyoka yemabhunu zvichinzi parliament DCC yakarurama kupfura kudenga. Waibata moto. Waitobata moto pawaitaura zvinhu izvozvo. No manje Mwari uya ndiye akazouya kwatiri manje akatitaurira kuti aiwa zvakwana chindibvisira ishiti iyo. Zvinotakuya nekuti takaudzwa kuti tikubvise. Ndaona zvimwe zvimachechi nezvimwe zvimapostori. Shame. Nguva dzekupiwa motikari nawiki nochivhayo dzakapfuura guys. Makanonoka. Hatidi bokuseka inhasi. Hamuna brain. Watounganidza vanhu uchiita basa rekuti shutira tumadhama tusina kana nebasa rase. Get away. Uri mupostori wekupiwa. Wakambona mupostori. Tarisa varwere nevanhu vasina dzimba, vanhu vakarambwa nevarume vakazara. Pamberi pako warutadza kubatsira. Weta basa rekuda kutaura nenyaya dzana Mnangagwa. Bullshit. Uri zi stupid remunhu. Kana vatungamiri vemachechi makapiwa kama $10 makuumana zvinhu zvisina nebasa rese pamberi pevabereki vari kuuya kuzobvisa mari dzechegumi. Chegumi chiri kubva kunze kwenyika uko kune vana vari kutambudzika mudiaspora umu nevamwe vari kunze kwenyika dziri padhuze maneighboring countries ana South Africa, Zambia, Botswana, Mozambique. Ndokuri kubva mari dzechegumi. Maguta chegumi chamuri kupiwa nevabereki vedu maakutanga kuwataura rhabha pamusoro peZANU PF. Get away, fuck you. Munotijairira imimi vakuru vemachechi imimi. Idiots. Muri zvimbwa zvevanhu. Chaaudza vabereki vedu kunyime zvimari zvemataiti nezvechegumi izvo zvamunotaura zvine mazita asingaperi zvinongoramba zvichingointroducwa zvima. Nhasi kune akunzi nezvekati dzimwe dzacho hadzina kana kutombonyorwa mubhaibheri mari idzodzo. Zvimutemo zvinongomuka zvongoti vanhu vangogara vakangobata matora mapondopondo kuita kuti udyomba kwako aguta manje wakuita basa rekutyisidzira vanhu uchirambidza vabereki vedu kuti vasupport 31st March protest. Muri zvimbwa zvevanhu imi. Bazizi vakuru vemachechi muri mbwa dzevanhu. Imbwa dzine miswe yerata. Oda kutyisidzira vanhu imimi muchivhundutsira vanhu imimi. Havadye kudzimba dzenyu varudya mari yedu isusu. Tinoda kupinda mastriti vanhu vese vamuri kuvhiringidza muchiwanyebera vanhu imimi. Vanhu vakaudzwa kumachechi murudya mari dzedu kai. Tisiri kukushandirai kai isusu toda kuenda mastriti. Moudzwa imimi kunzi musatitsigirei kuenda kumastreets imimi. Motyisidzirwa imimi kuti musasupport movement yekubviswa kwebenzi kwedatya iro rakagara zvaro rikuita basa rekukotsira zvaro riri pachigaro apa. Bvai apa mani imimi nemishinurai mani. Tinozvitaura totaura zvatinoda. Tinozvigona zviya zvekutaura zvatinoda zvezve. Remember that tisaitombombanya kachiti toitoi hawo. Hapana zvatinoda, hapana rhabha kana tinotaura zvatinoda. Hapana zvatisingagone kutaura. Chatisingangode kutaura chete aiwa. Isu hatitaure zvedu zvemavhauga aiwa. Isusu aiwa. Aiwa, isu hatitaipi idzodzo. Hatitauri asi malanguages ese amunoda tinosangana. Hapana zvamunotiita futi. We are coming. We are coming.